Previously on Rwendo the Journey. Kuda upaka pamba mota irutira kurivesa tinzwe. Imali amafoni imali. Tiba tato-search kwa pepe phone yangu ivaenda, tatenda phone yake ichivaenda. I think ndo my first time kuona futi ichirira ndakaitarisa iri padhuze so. Pakazosara ona mukoma mulu wangu dzika kumberi uku because driver akarwambama. Tiba tatobirwa mari ipapo. During the day taitongona tasvikirwa pepe. Amuri ari kupi? Where is Amuri? Wachimutsvaga kuda kutibira mari. Watsigiri. Ayo. Ndinokutenda rudo rwenyu andigone nawo. Kundirera kwamakaita kubva ndiri kuNgwenya Brothers pagift case Amuri. Ndikakwanisa kubikawo my young brother tatenda. Ndimi maingotisimbisa kusvika pa level ranga ana tatenda iroro. Ndimi mamchingotisimbisa Watsigiri. Zita ndinonzi Howard Pinches. Mukomana kwa mtoko uko. Hello Zimbabwe, hello the world, hello Africa. Today we are here again and it's your guy DMC and we are ATV ZW. That means we are ATV, we give you Sungura, we give you all the types of music that you like. And today we have a guest, it's Albert Gatsi. And he had a very successful album launch. And his name, the name of the album is called Deal Sealed. And the deal is sold. So we are going to get into his journey from where he began up until now. So watch out. Let's go into his journey. Magadi mafanzi Sungura. Seza mambo zwa mkoma Dims vachitaura. Starangu ndonzi Albert Gatsi. Trade name njinzi Sungura President. Ndo randakapiwa ni mafanzi. Rangu rekuzvipa inini recent randakazvipa izvo zvinonzi Mufundisi Wezvidhakwa. Pastor Wezvidhakwa. So ndiri pano pa Rwendo the Journey kukutsanangurirai kwandakabva nako kusvika pandasvika nhasi. Inini ndiri murume ane makore 37 kusvitsa 38 years musi wa28 June mwedzi uno. Ndakaberekerwa kuMount Darwin kumakorekore, ndiri mukoreni. Ndobva kuseri kwamavhura dona, kuseri kwaZambezi, kunonziko kudande store, muvillage inonzi Bandimba. Ikoko ndo kwakatangira magitari. Kwabandimba uko. Zvaitika ndezvekuti ndiri ikoko pachikoro pandaidzidza apa. One of the days pakauya vamwe vakomana vairidza muchikoro. Vaizviti Mount Darwin Stars kana tisikakanganisi. So pavakauya gorero, I can't remember kuti gore ripi, but pavakauya gorero ndakaona mukana wekupinda mulive show yavo pari pachikoro. Zvakati inspire singaiti. Saka from that day ndakawana zororo ndakati komana vanombozvigona sei zvemagitari. How old were you by then? I remember when I did grade 4 kana ndisikanganisa. Okay. Yeah, grade 4. Okay. Okay. So ndaiyaonakidzwa nemukomana aidza bass. Akandibata singaiti. Serious? Yeah. So vachingobva chandakanyanya kuita ndainyanya kuongorora gitara kuti ranga rakagadzirwa sei. Okay. So passion yenyu music yatangira pamakaona here kana kuti mamagara zvagara zviri mamuri nemi? Inini kuti zvagara zvirimo, I believe kuti zvagara zvirimo, but I think pane something chinotrigger zvinhu zvagara zvirimo. Maka activate. Yeah, zvaka-activate kana vakomana ivava. Apa ndakangovaona ndakabva ndanzoti, hey, I have to do this. Okay. Ndomatangira zvakaita. So ATV ZW, we are here. We're talking about this journey. Every youth, every young person who is listening to this conversation, we are trying to motivate you in whatever, maybe it's music, it's science, it's whatever. You are here to hear from him, how he got his journey from to be the person that he is right now. Yeah. So we are continuing with his journey. It's ATV ZW. Keep watching, subscribe and comment in the comment section. Saka ndaona manje ini ndakazotsvaga munozwa cooking oil yekudhara yagadzirwa nezvimwe zvimagalon that one. So ndakaona ichocho ndobva ndaveza chibhacha chekumusoro ichi ndakana modifiers ndaifungawo panguva yacho kuti
ndorinogona kuita guitar. Ndovakagadzira that guitar ndoranga riri first, ranga rine 2 strings. Strings acho anga ari masaga, chaiye masaga. Ndangangomona masaga mandaisa. Because idea ndinayo but kuti nyazozwa kuti zvinoitwa sei ndo pandakatangira 2 strings. So sekuru vangu inini nanzvadzi yamai vangu ndokandoona ndichiplaya chigitari ichi. But yoridza tinzwe but munozva zvemunhu anenge achidzidzira. So vakati aiwa zvada kuita da kugadzira gitari. Ndo first thing ndokwandigadzira gitari ranga rakanaka. Ndokwandidzidzisa da kudzidzisa zvinhu zviri basic pakuridza. Then vakandidzidzisa ndiri mudiki kudaro. Ndakakwanisa kubata manotsi akanga vandipa. Kutangira kubva ipapo zvimwenda kumberi andazobva ndasiya gitari. Ndakaramba ndichingoita sei chingodzidza kusvika ndazoya kuno kuHarare. Then Mako kuHarare rini? I think nandiri form 1 kana ndichizokanganisa. Dzivara sekwa ndo kwandaigara namudara. Was kumusha ndaigara namama. Then kuno kundaigara nababa. So pandakaya muno muHarare ndiri form 1 ndo pandakasvika unozwa ndaitengesa pamusika ku DZ ku 3 dzaseka ku 3 ndo pandaitengesa pamusika. So pandaitengesa pamusika papa ndakazongona munhu akapfura negitari, electric guitar. I remember munhu angari the late mukoma chaka iri vegakamoto Jumbo Stars. That guy ndo wandakaona achipfura negitari yake. Ndabva ndamukumbira kuti mukoma ndokumbira ngobata gitari renyu. Ndobva ndamboridza ndobva anzwa kuti idea iripo. So ndakabva ndabvunza kuti munogara kupi chichi. Ndaenda kumakwao kuseni kubva kwega ndaimukira. Ndichivandeisa mukoma imondidzidzisa ichichi. Ndowaindifarira angari munhu angane mwoyo wakanaka. Vakindidzidzisa. Ndakazosangana futi ainzi Deni akuridza kwamadzibaba. Aidza rhythm. Ndiye mumwe akandibatsira. Ndakazosangana futi nainzi Lucky Tembo. Ndiye mufuta akandidzidzisa. Ndakabva ndasangana nemwana anonzi Gidza aimboridza kwasoma. Ndo kwana ndakuswera ikoko because taiwirirana because tata almost same age. Saka zvakaita kuti ndibatsirike kubva kudzidzira kwangu gitari. So zvadaro ndanda kuti gonewo ndichigara mudesert ndo pandakatanga kusangana Obvious Mtani uyu Oversanjo weSungura Express. Tatungorimba same age. Ndakangosangana naye nechibhuku chake chine masongs akawanda. Akawanza gitari. Ndoda kurekoda, ndoda kuita album. Ndakuti ndibatsire kuita sei kuplaya. By that time ndairidza rhythm guitar. Ndasanda kuridza lead kana bass. Muri mu background renyu. Background zvedu. So ndobva every day tainoriesa. Tienda kusango, taenda kusango tinoriesa, tichiresa ikoko. Patakanzwa kuti zvanani. Takutsvaga mamwe members. Toona sei vamwe 2 webass newelead. Sapa nemumwe watakawana imboda kuridza lead but aizotirasisa manje panguva yekuita sei tamarisa. Ndozvakandipa shungu ndikati but unodzidzira lead guitar. Ndomadzidzira ndikaenda ndangotanga kutongodzidzira lead guitar idea yangu zvandaingofunga musoro mangu. Because it's an inborn thing. So it's zvanzviri mamuri kudhara. I believe so. So pandakangotanga kudzidzira lead guitar zvambonyangunisa. Ndotonza idea yacho tumando tiri sei kutobuda. Ndotanga kuridza lead guitar. Ndobva ana obviously takashanda tesengo yakareba ndikarekodha album rake rekutanga rainzi Marudzi Dana naye ndasirikanganisa. Ndo album randakaita. So mukushanda na obviously momwe ndobva ndazoona nawo na kumanomenta pambo ashanda kugrama ndichiridzira obviously Mtani. Ndo pandakasangana zvekare nangoma Joseph Garaka. Ndo idya banana. Masunzira idya banana. Uy, angari part of the team. Okay, you can continue. Okay, sara sangana ngoma Joseph Garaka. Ngoma tapa mwado wakati ndoda kuti uridzire ngoma wangu magitari. Then isindo zvandaingofarira. Ndakabva ndashanda nangoma Joseph Garaka. Ndakashanda nangoma Joseph Garaka kwenguva yakareba. I think kusvika album rawo rekupedzisira. Album rasina kurekodha nawo ndo repedzisira. Rakazorekodha nemwe team ndanga ndisipo. Ndandisamwe but ngoma Joseph Garaka maalbum awo ese ndanga ndiripo chiridza papa idya banana mamuripo. Which guitar did you play? Lead guitar. Rwendo, the journey for Albert Gatsi. Muchamunzwa achizoridza zvaakaridza paidya banana. Yakaita hiti yeye anga aripo, he was part of the team. You can continue with the journey. Okay, tabva ipapo. So pandaienda ndichinorekodha kuma studios ndasangana nemaproducer nechi ininiwo
pakati pakushanda nevamwe apo ndagara ndaimbokomboza masongo. Okay. On your own. Yeah, ndaimbofarira kukomboza. Chingoda iso nomboterera vamwe tichase chikomboza ndichisa paside. So ndakazongofunga kuti but ndinoona kuita music yangu. Ndataura na the late time on Mabaleka. Ndaishanda ku ZMC. One of the legendary producers there. Yeah. Yes. So I remember musiwo vakatonditi aiwa athiri yanga iri Friday vakanditi musi weMonday uye kuoffice. Katoenda kuoffice koko Monday tabva kumashows kuna Shamba kana kuma Joseph Karagara. Kuseni vakatondowana ndapo paoffice ndakavamirira. Ndobva watoti sauda kurecorda ndakati kazo nema songs ndati nema songs akakwana. Alright. I remember vakatonipa date rangu kumatedias Matsito. Kozi vanga vaenda kuMozambique, then vaenda ikoko vakanonoka kudzoka pane zvakaitika kuti vanonoka kudzoka. Ndobva vandipa date it was 24 April. Okay. Ndobva ndatopiwa date rere. Madates ainetsa. Those days kuti wane date pagrama kana zvinhu. Studio yanga ari mashoma by then, especially for Sungura. Ngoma unongonzwa. Papa kaipa tatanzwa nekufamba tienza mademo titaseita sei. But ameno zvakangoitwa Mwari. Ngoma the late time on Mabaleka pautonipa date. Ndakavanda toyana mana record my first album. Rainziro ongoro yakadzama. Okay. So from there, yanga ni matracks mangani? Yanga ni 6 tracks. Okay. Yeah. From there ndakuzombomira. I think kusvika izvozvi paubam randinaro rari 9. Okay. Yeah. Ndo ndakabudisa musi 26 April this year. Okay. Rari 9. Saka so far ndine 9 albums. 9 albums. Yeah. Mukoma Albert Gatsi vakaita album nonchava which was very successful. Yanga ina Mazibaba, Nicolas Zakaria. It did Mark Nkwazi as well. And you had Konangale. Konangale and Madedido. So how did you come up with the list, like people that you wanted to be on the list? Kuti don't want to write we have a list pangwini wanitati isitarenyu rirabirichase ende kumberi. How did you come up? How did you contact Mazibaba? How did you contact Konangale? It's different people from different genres of music. Yeah. How did you come up with that mentality yenye mkoza da? Alright, voice chandakanzisa about music andiri. Besides kunakirwa nekufadza vanhu, tinoda kutsvaga mari. Yes. Mari inofanira kusara iri pocket. Vana vanenge vaida chingwa kumwe. So ndakagara pasi ndinoona kuti kusungura ndanani vari kupisa. Vatoona kuti tikatarisa vanhu vari kupisa hatingasiye vanhu vakaita sana Mark Nkwazi. Pama legends esungura hatingasiye senior lecturer Mazibaba Nicolas Zakaria. Vanhu vane following, vane fan base rakati kure. So ndobva ndataura nawo plus pakutaura nema artist. Une vanhu vaunenge une ukama hwakanaka nawo. The likes of Mazibaba Nicolas Zakaria ndakaita song nawo pa previous album. Okay. Mark Nkwazi also ndakaita song naye futi pa previous album. So it was very easy for me kuti ndiva approach kuti vandibatsire pa album launch yangu. Uyezve Zim Danso inopisa maghetto youths. Genre redu resungura, it's not easy kuti tipinde kuma maghetto youths. But kana ana Konangale varipo ivava, nana Madedidu varipo, ndo vanotidedzera maghetto youths. Then maghetto youths pavanouya vachimirira kuti Konangale aridze. Ini ndinobva ndaridza. Maridza. Ndobva ndaonekwa. Sina lecturer varipo. So it's a strategy yekuti tionekwe vanhu vakasiyana siyana tipinde muvanhu. Yeah. Saka tatakanangana ndekuti tipinde muvanhu uyezve zvimari zvitese zviuye pozi. As you know, vanda mention vesa ama crowd pool vanodonza vanhu. Zimbabwe, Africa, world. In case you didn't attend the show that Albert Gatsi did, it was a massive. It was packed, and it did a variety of artists from Sungura, Simdanso, as you heard him saying. We're taking a break. We'll come in the next one. Welcome back. ATVZW, we are here with Albert Gatsi. Varikupisa ngoma. Varikupisa vanobva murikupisa. But ndokungonzwa kuti kubva kumashure pavakatangawo music, pavakatanga kurekoda first album rava vati zvoni vakatanga 2007. Am I right? Yeah. Yes. Right. What was the name of your first album? First album rainzi Ongororo Yakadzama. Ongororo Yakadzama. Yeah. Album ramakatanga iroro. Pane here song yamunoti yaipisa kana kuti album rina kutambira zvakanaka nevanhu?
Tingati pane song yaipisa but it was not bad. It was not bad. Pane song yainzi Mwari wokutanga. Okay. Ndibaba namai. Yes. I think ndo song yakanyanya kumborira stereo radio. Yakati kuti ndite ukama wakanaka nema DJs. Okay. Pa first album. Yakatomborera kuma radio yakadidi. Yeah. Andu yakanipa confidence kuti saka ndogona kuita muimbika ine. Yeah, nice. Yeah. So kupa pa first album renyimi mune here machallenges amakaita kuti impa chenyu nemchifilo kuti already ndaita album but chingwa sizvo mataura paipai chinenge chidiwa kumba. Mune here machallenges ekuti iri album bo but ndichadawo maneeds. Like you said, you were a session musician. Ukuthi mune mchishedzwa kwakati nekwakati. Saka hanzi maricho. Kuti makamboti iri ndinedawo kuti mbichana rekanimbodzokera kumaricho. Yeah, zvaiwadika pakufamba ipapa. Second album harina kunyatsoita zvakanaka. Okay. Yeah, mino zvikonzero zvinozowanda zvinosiyana but chandakaona chinonyanya kutikanganisa mucareer yedu yemusic is financial support. Okay. Because everything chaungada iwe, anything chaungafunga nezvacho chine chekuita nekupromota music chinongoda mari. Kutangira pakutoti airtime kutofona twakomana uya mundiridzira ende wakomana wacho unenge chitoda mari pachitoyana kuti mudara kuda mari yakati pesong. Uchino approach vane mastudio avo vemarehearsal studio vanenge vachikudza kuti $10 per hour kuresa. Uchibva ipapo kustudio kune zvako mastudio fee nechi maproducer kudii matransport. So financial support I think is the greatest challenge kwatiri semamusician. Okay. Kuti chirona nhasi tichirongonamatira kuna Mwari kuti vatipe destiny helpers promoters vanotipusha financially. Vanongoti aukuita akaipa ndangoisa mari yangu kana waupisa ndaisawo 20 10 iyoyo awinhongo ukabva panapa kusvika kubed bridge wakatarisa pasi sunasunzana musoro awinhongo 20 saka watanga kugadzira music maona saka anenge atokusimudzira mudenga. So financial support tichitaura nyaya yefinancial support tikutaura nyaya yekuti tozoda mainstruments because haungati iwe une plus but hauna igejo, hauna mombe, hauna mainputs, hauna fertilizer, hauna chii mushandi kana wana una but une fertilizer, une green, une plus, une plus rangu, une plus rangu utofa utofane nzara plus utofira pa price baniwe unonyaza. So ndo ma challenges andikangotaura nezvawo in short tisingade kuwanza noronga. Ndo challenge hombe financial support because music inoda marketing yacho inoda mari. Saka zvirungodzoka pamari. I think ndo the greatest challenge inoita kuti iseda munhu anonoke kusumuka kana kutonyura zvachose. Okay. Yeah. So from album renye kutanga amazita ari reach 2 mata reach 3 up to 7 right 9 yeah 9 iri makazoita iri inini zvangu Zimbabwe iri rakaipa but I want you to kune munhu anoda kuita zvemagitari whether Sungura itanzo or Afrofusion or whatever munhu yese ane jeni yake kubva pakutanga kusvika azosvika paanenge akuti apa ndaanani kana kuti ndakwanisa kuwana attention yecrowd yese yemuZimbabwe zvichita zvichienda machallenges edu kubva pekutanga kusvika izvezvizvi. How was your journey? Ndakaona kunge it's not easy kuti uzonge uine fame kana kuti mbiri vanhu vakuzive kuna nhengi. It's not easy, zvinotoda patience akawanda. So kune maartist vamwe vachiri kusimuka nevari kutanga I think you need patience yacho kutova munhu ane mwoyo murefu uyezve hard working, kushanda nesimba chaiko nekudzidza kubva kune vamwe vacho vanenge vachiita mbiri vamwe. You need to learn kuti why nhengi song yake yaita hit. I was challenged when I saw your poster before your show kuti you could invite Nicholas Zakaria. He's like the godfather of Sungura music. He has brought up like Macheso and you included, and also you included Mangwazi, who is someone who is
who is a modern artist who has not been there. Yeah. So the wisdom that you have, yekuti inini ndiri Albert Gatsi, ndoda madzibaba, ndoda makungwazi, ndoda futi vamwe vapana futi varipo maka-include pa uye renyu. So what does it take for someone who is listening to you right now, who wants to be motivated, who is gifted, haana magitara mamuchitaura, haana promoter, haana vanhu vari kumusupporta? What does it take? Your wisdom. How did you come up with that album? Yekuti about 2007 up to this 2025. What was your wisdom like? Can you impart the youth there who wants to be there up like you? Ini chatofunga ndechekuti ndambotaura nyaya yekushanda nesimba. Kana usina kana uchitanga kuda kutamba bhora, tanga nekutogadzira weshe chache, chikweshe chache. Like you said, Galon back. Oliver Mtukuzi used to do that. Anokuona ida kukubatsira. Yes. Anotangira pakutokuona shungu dzako wakatobata chibhayu chako ichocho. Chinhu chechitu unofana kuva munhu ari very humble. Okay. Kuti ndinipisa uyezve munhu asiri jealous, uyezve munhu ari open minded kuda kutodzidza chako. So for example, ukava nepfungwa yekuti handitambe nananhengi, handitaure nananhengi, zvinoona kunonotsa kuita sei kusimuka. Because inini ndine ma-advice kana ma-ideas andotowana kubva kuna vanhu vakaita sana senior lecturer. Ndine ma-ideas andowana also kuna vanhu vakaita sana makingwasi. Ndine ma-ideas andowana kuvanhu vakaita sana kuona ngale. So nema-connections. Because ndinogona kuenda kuna umwe artist andi kuti wakunetseka nechakati, ngandikwanise kuna nhengi agona kubatsira pane chakati. Music yako zvakati aureka ndine link nanhengi agona kubatsira so ndine munhu wekuitv andoziva ndiite kuti akubate ambokuita interview zvakaita sei. So unofanira kuva munhu anotambira muvanhu, anoswera muvanhu, uyezve uchibuditsa zvauri. Most of the artists tinge tine pride dzekuti haudi kuoneka kuti zvinhu zvinonetsa kana zvakaoma. Kana zvinhu zvakaoma taura, ndinawo gitari, ndokumbirawo gitari ndimbondibatsirawo. I think zvinobatsira izvozvo. Zvichizobatsiridzawo nekuti kana uri artist seni hangu, chinhu chakanyanya kundibatsira ndinoridza magitari but ndine side hustle ndinogera. So rimwe basa randoita. Yeah, tazvona kana mukatarisa he speaked up. Saka thank you. Zvakandibatsira pakuti kamari kandowana iko ka $3 ndosungirira ndoisa paside. Kamari kandawana ndoisa paside. Kana kakwana gitari ndotenga gitari rangu ndoita sei ndoisa paside. Zvinobatsira kuti mukudaro zvimwe zvinhu zvinoita chireruka. Saka ndo advice andogona kupa yekuti kana uchiona kuti ausati wakwanisa kubatsirika, enda kuna vanhu unofunga kuti vanogona kubatsira. Ingava live show, mukoma ndiberekewo, mumbondiita sei ndimboonekwawo nevanhu, woenda woridza even for free. Zvinokubatsira because paucharidza pachaita umwe munhu achatokuziva. Because pavanhu vanenge vari kucrowd hauzivi kuti ari kuona ndiani. Saka ndo imwe advice andogona kupa. Uyezve kuramba tichiita sei tichirekodha. Whether warekodha album yaita flop, hapana arifarira, hapana ariziva, tisamire. Because tinopushwa nepassion iri matiri nezvipo zvakaiswa naMwari. Saka hatidi kumira. Haufaniri kumira kana uri artist. Ramba uchitokomboza masong, uchiridza, uchiita uchienda zvichioma zvichiita sei kusvikawo Mwari aita sei azarura door one day. Totenda. Mukuzvinzwira kubva kuna Albert Gatsi. I moved by your lyrical content. Okay. You touch certain topics anorelata nesu. Zvekuti from your album andizive munotange muna mukuru, munotange senior lecturer, munotange mangwazi. Where do you draw from like content creation yenyu, like music content yenyu? Munozvita sei? Munotange muna mukuru, munotange mudiki. Alright, ini ndiri munhu wokuti zvimwe zvinhu ndozvitora kubva mulife yangu. Okay. But zvizhinji zvinobva muvanhu. Sezvo ndambotaura kuti ndinogera, ndinoswera nevanhu. Saka mukutaura nevanhu vamwani vaitaura, because mubhabha ndo munotaura nyaya dzese. Kubhabha munhu wese anenge ari free. Saka ikoko ndo kwatinoona nyaya manje kuti zvakadai zviri kuitika. Okay. Also ndinoteerera futi zvirongwa, ma-stations, because kunowa ma-stations unoita zvimwe zvirongwa
for example zvirongwa zvakata sana Tilda zviya zvirongwa zvana Tina Chimugabe kune zvimwe zvirongwa zvoti ukazviteerera so unotowana masongs kubva imomo. So in short masongs anobva kuvanhu. Munhu anogona kutaura statement yaanongogona kungotaura achimboita anga kutaura nyaya zvake ndotonzwa kuti izvi ne meaning guys ndototora ndotoita set topic ndakutoida flash ndakuti saka ndoemba kuti chi about nyaya dzemudzimba ndakutoita se ndakutofunga towards topic iyo yanenge ndawana. Saka music inobva muvanhu in short. We have Albert Gatsi, like I said, is a phenomenal guitarist, gifted. How many guitars does you play? Okay, you play a lead guitar, play a bass guitar, rhythm guitar. But mama tanga ugaronika, makastanga zai play a bass. Shungu. Boss inini ne shungu zakawanda. Boss inini ukabvunza even my wife. Guitar inorara kupiro so riri apa. Okay, he is married. We are going to come back to that. I'm sorry, my ideas. He's married. Right. We're coming back. We are 80 ZW. We're coming back. We have Albert Gatsi. Alright, then she didn't even my wife. I was oti guitar. Ndo mukadzi umwe wechitu kuti ukutanga ukutanga ndi guitar second wife ndo girlfriend yangu saka mukazona ndisingaite zvemasmalls mozoti ndinayo muri kuguitar. So guitar inorara kupiro kuti roti was my jazz machine anowanzoya usiku kwakati vanhu varara zvezve ndo patitakurwa meditation manje takumeditate my ideas akuya also handizivo kuti tetarara chizvifunga here dzimwe nguva ndo ndakatorara ndotoita kutorota sound chaicho. Ndotomuka ndotoita se ndo mazuva ano kune mavoice recorder kamafoni edu ndoisa sound ichi mufoni. Saka gitari kudya kwangu ndochinja ndonyanya kugara ndinacho apa ndichiro mbaba imo macustomer angu anozviziva maclients ndichiridza ndichirova chigero gitara rinenge riri paside nespeaker vanhu vakamboti mirei kuya ndapa gitara zvoti kana muri pakati pekugera mukafunga mutosiya kuti tichimira saka kamamusavana pare kuinda paseri ndomba namboita I get it because pane vanhu vanorotiswa kwete vanhu kuti ufunga from scratch today, but you seem like you are one of you are one in a million. One creator from dreams, from visions, or somewhere else. But how did you get to play all three guitars, lead, rhythm, and bass? Okay. Rhythm guitar ndo yandakatanga nayo sizina mbutaura. Lead guitar ndakaita shungu madeza ndataura ndaiza na obvious mtani. Munhu aida utizira lead guitar ipa pangasingabatiki. Aiti nyepera. Tosvika kuresa utona munhu asikubatika. Tomufonera totry kumutsvaga asikuita sei munhu aifarira kudhakwa sikai aimira mwiri ndopandakafarira ndopandakafarira kuita sei ndopandakatangira kudzidza lead guitar ndopandatongonzwawo zviri easy. Then bass guitar ndakainspire na mudhara Alec Macheso. Mudhara uya paanobata bass guitar sonoyanzwa kuti pane zviri kuitika, so ndiye munhu akatiinspire kudzidzira bass guitar. Viewers, you are going to get a piece of him playing the bass guitar just like father Alec Macheso. Watch out. Okay, so ndo madzidziro andakaita bass guitar. Saka bass guitar handina kumboita tarisiro yekuti ndichanyanya hangu kuriridza, but yanga idea yekuti vakomana pavanogona kusabatika ndombopinda ndega mustudio. For example, this album iro riri recent pane song inonzi panodiwa zodzo ndarecorded magitari ese bapa lead rhythm bass. Then pane song inonzi Maskam ndakaridza magitari ese lead bass rhythm nesub rhythm. Neimwe song futi ndiri kukangana futi paalbum irori ndakaplaya futi magitari ese. So this time chazonyanya kuti pashungu zonyanya kuridza bass guitar inyaya yekuti ndakarasikirwa na bassist anonzi Naison Tembo. Patsaona iya ya mukoma Tatinda Pinjis ndiye mumwe wavamwe akabva afira pasport.
saka izvozvo zvakatibata. Rest in peace. We deeply touched because they lose a talent. They lose a talent, but at least you have learned something from him and all. So kumagitare ndandichiti bass guitar ndakainspire naMukomale Macheso. Nekuda kwetsauni yatakasangana nayo kuti takarasikirwa nabassist zvakundipusha kuti ndirambe ndichiridza bass guitar. But lead guitar ndine vanhu vaindinspire nanhasi kuna vanondinspire. The late John Chibadura. Oh yeah. Wow. Baba. Yeah, that guy. Kunoona umwane zvipo ameno nguva zvainozoitawo pasi apa gute pane pachikotitorera malegends. Yes. Then kuna the late Leonard Dembo. Wow. That's a legend. Musoro wenyoka. Yes. Baba vaibata guitar. Tozouya kumarhythm. Pane murume anonzi Lucky Miriki. Guitar rake chero ndasingateerera even pairidza ari kunana the late system zvida. Yes. Rhythm yacho mawani na vakaita sana Mukoma Innocent Mijindu. Yes. Then kune munhu anoridza rhythm yakaipa futi anonzi Mudara Vhevhe kudendera. Marhythm ari kudendera haana kumira musha. Mudara dendera mawani. Dendera mawani. Mawani unyasonzoti ya vanhu vaitora nguva yavo vachicreate. So kumarhythm ikokoko. Then kubass futi kune murume anonzi Moffat. Yeah, anorova kudendera. Yeah, bass racho futi mawani. Anorova. Then kuna Mudara Rodrick Chomdara. Vana Mudara Chibadura. Bass racho so mawani. Then ndisingakanganwe Ngoma Spencer, boat cutter. Albert Gatsi is saying you are a badass guitarist. Very bad. Mawani. Vanova bass handikwanisi kutsanangura kuti bass ravo rakaita sei. But chandongozwa kuti rinonakidza. Vakaipa. So vanhu vandameshina ndo vanhu vanonyatsoinspire. Ndinongangodai ndakanganwa because vakawandisa. Pane munhu airidza futi lead kwa the late Mashaun. Makambotera lead inobatwa kwake. Ndichiri mudiki ngoma. Dara mawani. So vandataura mawani. Then pakuimba apa pane murume anonzi Japreza. Ndinofarira voice rake. Maimbiro ake. So then how do you resonate? Japreza is Afro fusion or traditional, and this is you told me some category hippie. How do you take lessons from such an artist to put it and interpret it into Sungura music? Shambotaura zvazvo ndinofanira kudzidza pakangoita zhanira ratrenda. Let's say hip hop ndiri kutrenda izvozvo. Ndototeerera vacho vari kupisa ivo vana Holiten, vana Votes, vana Baga, vana vese tinovateerera. Handina music yandisingateereri. Vana Japreza, the likes of vana Orion, munhu wese ndoteerera. Kana kuri kunana Michael Mahinde, the minister. Ndoteerera zvese kana gospel, Sungura, Afro, jazz, zvese kusvika kutrade. Ndinoteerera zvese. Why ndichiteerera zvese? Because ndinoda kudzidza. Talking about one. Wait, music artists who are growing right now, listen to his advice. You need to do thorough practice and learn from every genre that you can ever learn from, be it Afrofusion, Mbira music, Sungura. In as much as we have that same concept of music, you have a gift of music, listen to everything so that you can mold your career into one thing. That's what he's saying. You may continue. So zvinobatsira kuti kana wakukomboza music yako maideas anoita sei anouya akawanda ukama unorerukirwa pakukomboza ndo mafungiro andinoita. That's nice. He had a career spanning from 2007 up to now.
9 albums, right? Yeah, 9 albums. Do you mind naming them in case someone was listening to your 2007 album, someone is listening to your 2014 album? Yeah. Maybe you can name them. Maybe someone has a motivation from any of your albums from 2007 to 2025. Okay. I will try to remember albums acho. Album yekutanga ndakaita 2007 inonzi Ongororo Yakadzama. Okay. Then H2 I can't remember gore but ndichangomention mazita. Okay. Pane inonzi Shinanara nemagitari. Pane masongo akaita sana Diaspora mamba ndo akanonzikamwana wakawanda. Then pane inonzi Pausawira. Pausawira ine song inonzi iyo Bata Band. Alright. Yakamborira singaiti song iyo. Nemwe song inonzi Kweninyo. Then toya album rinonzi iro Kufamba Munashi. Okay. Yeah, iro rakarira futi. Ine song inonzi iyo Hama Dzemurumbi. Imwe inonzi Peace of Mind. Toya album rinonzi Ruoko Rwashe. Ruoko Rwashe ndo album rakaita kuti ndizikamo. Okay. Rine masongo akaita sana Rufu. Zviito nemabasa. Then pane imwe yainzi nano Beans. Inonzi mabasa but vanhu vakazoipasa kuti Beans. Bozi yaitaura about mabasa akasiyana-siyana kuti mumwe anotamba bhora achiwana mari, mumwe anorova magitari, mumwe anotengesa beans achiwana mari. That's an interesting one. We'll talk about it later on. So that album rakaita kuti vanhu vandifarire. Then rinonzi Tichakomberedza. Album rine masongs akaita sana Mabanana. Mabanana vanhu vazhinji vakaifarira. Ine video. Koya album rinonzi Tiri Munyasha. Tiri Munyasha pane song inonzi David and Goliath. Iyo song iyo yakafarira kuti nevakawanda. So inonzi David and Goliath pane time of inonzi iyo Tiri Munyasha futi. Yakaita to trick. Alright. Yakafarira kuti nevakawanda. Toya album Mukoma wa Duseed. Inonzi Nyasha dzausingafungiri. Alright. Rine masongo akafanana nemvura yemuchemba. How did you come up with these side topics? This is Gatsi for you. Mvura yemuchemba ndaitaura nyaya yekuti kuna vanhu vanofarira kutora mukadzi wevanhu. Mukadzi wemunhu akangofanana nemvura yemuchemba. Chero ikachena sei haimwiwe. Then pane song inonzi Tissue yandakaimba naMakungwazi, yanga iri featuring Makungwazi. Okay. Tissue yanga iri nyaya yekuti vanokushandisa setissue. Ndaitaura about my fake friends and fake love. Vanokushandisa setissue rinoremekedzwa risati rashanda, rikangopukutiswa rakutokandwa muchemba kuflash. Auchizibo mulaini. Wakanaka kana une zvaunoda kuti uvaitire kana zvapera usina basa. Okay. Then pane song inonzi iyo Usingafungiri yatakaita na senior lecturer. Okay. Iripo paubambiro ndo imwe yakafarirwa. Then tozoya pana Duseed. Okay. Maybe just getting back a bit. How did you come up with any collaboration ya senior lecturer? Senior lecturer. Ndanguzvifunga ndakati bozi vanhu vandataura senior lecturer vaindi-inspire. Kubva mabhamu avo kudhara vachiri nanangu mamachezo. Music yacho nanhasi ndinoiteerera. Bozi music yaindinakidza uye zvinondinakidza. Saka ndangofunga ndakati muupenyu wangu ndaingogara ndichishuwa kuti ndoda kumboita collab nawo. So ndakangofuma mokuseni ndakangotsamwa ndangonanga pachitumbisa. He's watching right now. Thank you. Kana vabvumawo kana varambawo zvine zvaramba. Ndakataura navo but zvakandishoka ndechekuti that man is very humble. He is very meek, very calm. Munhu anogamuchira chero munhu. Havatsvinyi, havasarudzi kuti ndiani. And he is not jealous. Ndakatosvika ndikataura navo baba ndine nyaya yangu yakadai ndovatsirwa zvoita song so. Angoti no problem. Let's do it. Let's do it. Ndakuita rini? Ndatoti ndichakudzai date. Ndakangoudza date. Shit ndo conversation yedu. Hapana zvakawanda no ma-complications kuti enda wazodai mbonona manager. Vangonditi kawani shamwari ngati ndai sema-applies naMakungwazi. Ndakangofuma ndakananga kumba kwake shamwari ndo mafungiro andikuita ndibatsiro no problem guys. Uya tiite se tingorakaisa totodirect ngoita zvatakaita toenda kustudio. So inini I believe mukutrya because ndikatrya zvikaramba ndinongoramba ndiri Gatsi. That's a lesson to you viewers all over the world. Everyone who is gifted, try.
have the guts to go and knock the door. If it's closed, it's closed. You don't lose nothing. If it's opened, that's your way to success. Very We true. continue. So I believe mukutry sezvamataura kana zvaramba kana zvaita zvako zvaita sei zvaita wapinda so ndo zvandakaita then paalbum futi iri riripo Deuced ndakanotaura kuti nangoma Alan mukatira pane song iripo inonzi wadena makomborero takaita featuring mukoma Alan Chimbetu takaita tese song so ndo mambiriro azvakaita panyaya yemacollaborations. Album iri mufana urinzwe riri pa YouTube. You can go and check out the name of the album. The name of the album is Deuced. It has how many tracks? In 6 tracks, but it triggered release after this 2 tracks. 8. Mabonus amukupiwa. Mabonus amukupiwa. Mazwano anomati ma EPL. EPL. Because it's EP. Okay, just watch out. Look out for Deuced Albert Gatsi on YouTube, on all social media platforms. Albert Gatsi mamunzgira achitaura jeni yake ndiwe yarapa. So if anyone wants to get in touch with him, he's here. Yes, his social media handles and everything. So you're gonna hear from the man himself. He's here. Okay, sezamanzwa mkomo wachitaura inini ndinobatika pa YouTube yakanzi Albert Gatsi official, tiri pa Facebook zvekare pakanzi Albert Gatsi, TikTok tiripo zvekare. Saka kune vanoda kumambonzwa ndichitaura ndikati ndiri mufundisi wezvidhakwa. Saka mufundisi manje life yemafundisi munoiziva, mafundisi vanodawo chegumi tichida chegumi ka 10% panoti offering futi offering then ma appreciation yamufundisi kuita seed pama 101 vada kuti ma 101 munouya paneka makabata maoko paneka fika nozodiwa kuti mwari vanodawo sipo vanodawo masutu echinechii so ndonyaya iripo. So ndichandambotaura zvaizvo kuti isusu vaimbi isati nyari tutaura chokwadi tinorarama nemari. Even shoko rati kutaura iBible kuti risvike kuno pakatoshanda mari kuti risvike. Alright, mudadi kuzarura ipapa Bible kuti rinyorwe anditi munhu akafemerwa naMwari, vanhu vaifemerwa naMweya Mutsvene kuti vanyore. Tiri ipapo page rera rakashandiswa kunyora Bible rera pakatoshanda mari. Ingi yacho yakanyora vhesi rera makanyora neakanyora wacho neakanyora kuzoti ribve ikoko rakabva risvike kuno pakashanda ndege pakashanda mari kuti risvike. Saka kandirana way pakuti tinoda mari kuti basa redu riite rifambe. Saka pandiri kutotaura pandizive vandiri kutaura navo kune mbinga dzirimo dzimwe dzatisati tasangana nadzo tisingazivi, vamwe vane mwoyo wekubatsira. Isusu takasunungwa kuti mutibate pa 07822 42079 07822 42079 then 0719 963 552. So vanoda kukanda chegumi chavo, vanoda kukanda offering ma appreciation nema 111 unondibata panamba iyo. Pastor Wezvidhakwa andazovabvunza vangu but ni pastor Wezvidhakwa manzwa namba dzese vakupai ma sponsors, anyone who wants to help and who wants to take this talent, because he's very, very gifted, who wants to take the talent out of this country, out of Africa, out of the to UK. Ari todawo kuti uya ku UK mushedze number akupai. This is Albert Gatsi. ETV setup, we are here to serve you the best news, the best artists, and today with Albert Gatsi we are almost done with the interview. So toda kunzobva kuna mukoma Albert Gatsi, mashoko angapedzisiri kutaura kwamuri vateereri, ma sponsors and everyone who should tap into this great gift that Albert Gatsi has. Here's him saying to you. Chekutanga ndoda kutenda Mwari wakandipa chipo chachitaura namukoma avachitaura nasi. Makakomborerwa. Ndoda kutenda Mwari akandipa chipo chandinacho. Achitengeswe uye zvachitengeke.
because dechaitengeka dechaitengeswa vanhu vanenge isusu detisina but kuna vanhu vane mari vanotochida vasina saka zvinotodza kuti inyasha kuti ndiende chipo ichocho. Toda kutenda zvekare mafans edu esungura, mafans ese vanoteerera music. Handizivi kuti music ipi but anongonzi fani nevari kutoteerera nevanosapota etv nevanosapota zvirongwa zvese zvinechikuita nevanosapota nevakandipa zita kuti Sungura President kuti Mufundisi Wezvidhakwa. Ndoda kutendawo baba namai vangu vakandibereka kuti ndive panyika. Ndokutenda wese vandinoshanda nawo, the likes of vanin'ina vangu Albert Gatsi, Albert Gatsi, my family vanondisapota, support me. Ndotosha ndovaitirei asi chandogona kuvasira maoko aMwari. So thank you so much mafans ese Sungura nemapromoters andigona kutaura nemazita but kwamuri ikoko matozviziva kuti ndiri kutaura. Makandibatsira chero nevakandibatsira nebhutsu dzekuenda kutauni chero nemari yekombi. Ndiri kutendai ndichiti rambai makadaro ende handisi kuvhara dhoo vanoda zvekare kuuya nerubatsiro. Unoziva ndaimbofunga mumwe musi ndikati tokatarisa paTikTok andiri pane tongoti 30,000 followers. Ndaweka zvangu ndikati PS system inoita ndikana 25,000 ndotenga PS system. Then ipa 5,000 avanoona kusandipawo madola but 25,000 followers vakangoita dola. Ndakunotenga PS system. Avari kukunzwa mukuzvinzwa amene kuti idea chakanaka nangowafungira wamhene kuti vanozoitora sei. So ndopane nyanga so tikuti isusu vanokwanisa kubatsira maartist vanogona kutibatsira nepo vanokwanisa napo we are free. So tiri kutendai mese mafans, tiri kukunzwai mukutidedza nzvimbo dzakasiyana siyana. Tichasvika kwese ikoko Zimbabwe yese tichaipedza tichapedza kwese kuborder to border from here Bada Bed Bridge, Nyamapanda, Mukumbura, kunonzi kuchiko Chirundu, Plum Tree, takalanga kwese Sungura kuti Sungura yedu isvike kupi ikoko. So thank you so much murabe makatisapota. Ticharamba tichikunzira zvakasiyana siyana music, ticharamba tichibika tinete mavideos futi tiri mavideos manje hatisi kuimbisa yedu tete kana kuti rini but tichangokurowa nesurprise. Tichangokudza kuti wasiri namba dzangu 07822 079 dzinobatika zvese pamacalls nepawhatsapp 0719963552. Thank you so much. Albert Gatsi, we are ATV ZW. We bring you the best Sungura music and Sungura news. We are here. I'm Dimsy and I'm with Albert Gatsi. We out.